Chakatika mumu vashungurudza garachirowa ngwasina rugari pamba ndipo akabva roba wagotsika mzoenda nisombo ndipona ndenda kuchikora ndipo ndakatora nangosvika nzi uzoti amai wako akwane pandari nguva enda kutombosisa mumusoro nguva yacho iyoyo mama wangu ndipo akarongedzembe dzaubva watizabva waenda kudharo unoita zvekutoba mari bva watizabva waenda kudharo wene vaenda kudharo chetasira takagara dzinenge 2 months nababa pasina chinhu chachamboitika mumwe musi mtangu tunopinda muna August wakauya akadhakwa ubvita chibaba naitete seradzima zvikanewo muranduka ndichikugadzirira bva watouya nechikafu chao nedheka ravo resadza bva watodya bva wapedza bva wagadzira light bva warara pasofa noni baba chibude taudaurara zvikanzi nemunondi chibude muno museko ndokunongokudzinge panapa ndimukona menchi vakaenda kana kukurova imbozita musana mvira ko zvaita sezvanje dzangu patakabva tangonyarara bva tabva dhoro ribva tasachihuri napamwe wachamuka wachiita se vachibuda asi unokwanisa kubuda dzakuti namapasti 12 ndopo wakamukabva wandibata hanje dzangu padzikada kuti dzicheme svika dzichibva menyere ndokuraya musaona wangu muraone weku zvakandibata bata amai wangu wasitodzoka bva waita 4 months ariko wakadzoka vanhu vakunda mumakuva tita munhu akatanga kuzvionera ndamboisa pusi ndakambogeza 2 months vati apamwe handina nhumbu bva wandibvunza bva ndoanando ndikati atete nanda nhumbu boso ndakatombogeza bva wabvunza mapo mamongwani pamapedzi ndina mama anangu kana nenhumbu asi ndakambomupa chi akatombogeza titamundopa wakaudza ana mukwana ana hanzvadzi dzavo hanzvadzi dzavo padzakana handisipo ndandinotora mukashamwari kamukanderera nako ndopo wakaziya mangwana bva wandibvunza ana tete wangu wabva wanditesa bva wati nhumbu yachazitase haisikuoneka asi kana chazooneka ichiitase ichabuda ndakuchikona handisisina rugari ndangomunhu haingosekwa nyange ndapinda muklasi nekunotanga kuzvorodzwa maticha acho anga asina kana keya neni kutoyozobatsirwa kwasaoneni namai vako kushingirira kudai so ndingadai ndakatoenda kudhara ako nekurwa kwandakaitwa asi pandakaona mwana wangu auya chibva ndati nini ndinomira nemwana wangu zvekuti mwana wangu mukomana mukuru dai anga ariko aiedza kuexplaina upenyu hwandinorarama ndovonga ndichitanga kugara nemurume uyu handinambopera ndakaita rugari ndaigara ndichingorohwa ndichigara naye kuhighfield tikabva kuhighfield tichigara kupako zvokuti vanhu vese vamukatoenda kunobvunza nhau yangu hapana singazivi raramo yangu asi nekuda kwokuti ndiri nherera handina baba naamai ndaifunga kuti ndikada kuti ndidzokere kumusha uku ndinogara ndinonoona ani hanzvadzi dzangu pana tete chete baba vanga vakanga varipo vachimira sababa ndakambovaudza nhau iyi vakada kuti vaedze kuigadzirisa hama dzake dzaida kuedza kugadzisa nyaya asi murume wangu ndainyatsoona kuti ane mweya weumhondi ndaishingirira sebhara utami ndichiti ndiyarutsawo vana vangu ruvimbo lefson najohn makure ndakakipa rudo rwavo asi ndaenda kudaro murume uyu mushure mekundishungurudza aindipomera mhosva yekuti ndinopomba ndisina chandinoita paari asi ndaingoshingirira ndichirohwa munharaunda mandigere muvhileji memachanetsa imomo sabhuku anotoziva kuti ndinoshingirira kurohwa mumwe musi ndakamaiswa nevana vangu vachirohwa vachinzi madofo mwana ane 12 years nezvaagre 7 ndikaenda kunomangara nyaya nevana vangu tiri vatatu mukomana anga kuno kuharare past 1 ndobva taenda kumapurisa mapurisa achibva atipa tsamba ndobva taenda nayo ndobva anopiwa nemupurisa wasabhuku tsamba ndobva aibvarira tsamba yakati nini handiende kumapurisa nekuramba ndichinzwa tsitsi pamusoro pevana vangu ndaingoramba ndichingodzengera chiti ndikatiza ndikapotera kuraini pakuseni ndodzoka ndoona kuti vana vangu vacho asi musi wacho nemarovera akandiita ndakarwadziwa ndikati nini regai ndimbopotera kuhama dzangu ndimbozorodza pfungwa ndisingazivi kuti murume uyu itori mhondi chasvika pakabvisa mwana wangu akazotaurwa naye uye vanhu vakaungana mwana uyu ndadzoka kubva kudarweni akadaenda kudarweni murume uyu akanga andirova achiti nini ndiri kumuwe tinoenda kuchechi inonzi st johns ndoyandonamata saka pakauya baba vakauya vatinonamata navo vachibva vasvika vachindira kuti ndikuvhurirai cheche kuti munamate tikatoenda kwasabhuku tikatokokorodza mwese vatinonamata navo ivo vakanga varipo vakatotaura nababa saka panguva yebaba vaenda vakandibvunza usiku kumapasti tuko pakati murume uyu anga avinge ndikati baba vanga vauya ndikuvhurirai pekuti muite sei munamate zvikanziwo vanga vauya ndikuvhurirai pekuti munamate imimi mutori pombwe muri pambi ndikati kune nini ndaura naye wamunogara muchimbichi ndiri mhombe takarara makuseni chibva ndatora badza rangu vana vangu vabuda vaenda kuchikoro ndine mundo kuseni vandandakakumbira vamweni vangu kuti ndidyare nyimo saka yanga yangu yekukohwa vandakunochera nyimo murume uyu akanditeera kumunda kwekwe ndobva atanga kundishungurudza vandorova kumunda kwekwe nekurwadziwa asi inini upenyu hwandikurama ndinosvika kupi murume uyu achindishungura zvazvakadi yangu kuti ndisuduruke ndimbozama kumbonozorodza pfungwa ndobva ndakasuduruka handina munhu wandakaradza panharaunda pakuti inini ndashungudzwa nemurume nekuti kana dai ndaida kurautaratiza munhu angori violent vanhu vaidzedza kutomutsura kutotaura murume kuti mukatonditsura ndinotowedzera kutorova mukadzi uyu ndakangosvika nekutya ndibva ndatora mari yakairumba $30 yatanga takatengesa zvidhina ndobva ndangorongedza hembe dzangu ndobva ndauya nepano pamuina wangu ndobva ndataurira ndikati amai nini nokuti amai nini ava ndo bhesi yangu yandotamba naye mudzinza randakaroorwa amai nini ndo zvaitika inini ndakumboenda kuhama dzangu
chibva ndaenda kuna nasisi vangu. Ndaenda kuna nasisi vangu ndakasanga kuti kurwadziwa mwoyo sembereka akabereka. Ndikati ko vana vangu ana bamini vako ndidzorerere. Ndikati ko vana vangu ndinoita sei kuti vana vangu avaite sei vararama upenyu hwekutanga mazaslav. Ndakadzokera ndarangarira ruvimbo John naLeroy ndobva ndadzoka. Musi wandakadzoka wacho naye murume yakaradza kupenga zvine masimba achida kundidzinga. Ndobva ndanodedza sabhuku ndobva auya ndobva atikansela makusei ndobva anodedzwa futi murume kuti kanselwe. Ndobva akutanga kupenga futi ndobva angosumuka nyaya isati atopera kutonga mudare ndobva aenda. Tazogara ine mwana wangu hazvina kunge ndaziva kuti akazvitaura nokuti akanga andikumbira mapedzi. Tete vacho ndova akazvitaura ndikati tete mwana waye kana akazvitakura ine handingazvirambi. Nepamusana pekuti inini akatondikumbira mapedzi ndikambachi mapedzi. Nanhasi proof yemwa mapedzi itoripo kumba. Mwana uyoyo manje nekushungurudzwa nevamwe munharaunda nokuti nyaya yakaitika papublic ichitaurwa sepublic. Saka munokuza panoitwa zvekuti panoitwa makuva panenge paine vanhu vakaita sei vakawanda. Nyaya yakataurika taurika. Inini ndoda kutaura chokati pamberi pamwana ndasingatarisiri kuti baba vachandiabvisira chi mwana wangu. Ndobva ndangoti baba kuti inga mhosva yekuti vari kupomerwa here. Mwana uyu manje nekushungurudzika akangobuda ndobva angoenda. Azodzoka ndobva ndakazoona kuti mwana wangu ane nhumbu. Saka ndakanga pandakanzwa nemunin'ina wangu achiti mwana wako anenge ane nhumbu nemukoma wangu. Ndakafunga kuti mwana uyu anogona kunge aine vamwe vakomana vakaita musikanzwa navo. Chiregai ndichiita sei ndichiona kuti ndoita sei kuti ndinogara nemwana wangu pasi anditaurire kuti nhumbu yaainayo ndeyani tozotora action. Handimukuzviona zvokuti nyaya yakatomboenda kupolisi ibva yashaya value nokuti mwana angaite sei anga asipo. Plus ini pandakabvunzwa nemapesana ndakaenda ndikati ini mwana wangu chitigutsikane kuti ane nhumbu handina umbouzere nokuti akambondikumbira mapedzi. Ndobva ndakazobvunzwa wangu nechikuru zvikanzi aiwa munhu anogona kubata nhumbu asi anokamura. Pandati wo zvikanzi ndobva ndakangoti pamwe ana nhumbu mwana azouya dombo rake rakura kudai so nokuti akanga achiita senge ari kutya semwana akanga abviswa kunzi ukangotaura chete munoziva zvinoita vana vadiki. Azouya mwana uyu ndobva akasvika ndobva atondiona ndakadai ndarohwa nababa wachona. Ndobva ndauya panapa ndakuti ndakuenda kwamadza mwana baba vati achimbomira chigogadza nyaya dzacho mwari zvavanongetoka nada chokwadi chibude pachena. Mwana uyu akabva ngosvika ndiri panapa. Mwana uyu pakangonditi ba nekurwadziwa neupenyu hwatinorarama achiziva kuti unorarama upenyu hwakaofa. Akabva ati mama ndiri kukumbirawo kana mai kwanokupira kukumbira iregera ndinoda kutaura chokwadi changu chiri pamwoyo pangu handakwanisa ndikubudirei pachena nhumbi yandinayo ndeyababa. Ndinoshungurudzwa hama dzangu ndibatsirei handina rugare. Murume anondova kune mombe zvokuti neudzi munokwanisa kuenda muvhereji runonzi nemachaneta mosvikobvunza pandinogarisana navo anotaura kuti munongosvikobvunza senge muri kubvunza nyaya tikutsvaga patience vagara mombe ihama yedu vanokudza kuti haasati asvika kumucheni mwana iye anorohwa kunge mombe. Ndinogona kurohwa ndobuda usiku mapasi 12 ndomhanya kumarai ndodzoka ndecho ndiri kushingirira vana vangu asi zvakaoma. Upenyu hwandairarama hwanga hwakaoma handasina tarisiro yekuti John Karonga achandibatira mwana wangu rurimi. Akataura kuti ndakabatwa nababa. Sematsanangurira ari kuita vakangotaura vanhu vese vari muhama dzababa wacho dzanga dziri muno. Mamuna tete neni namaiguru wacho tatiri 4. Ini natete naivo maiguru wangu naye mwana naye nasisi vavo vanga vauya nemwana panga akatiza achidi mama ndine nhumbu yendinayo ndeyani ndeyadhedhi asi kuti ndaitya kukuudza yapresidenti vanga vakanditi ukataura ndinokuuraya kana kuita se kumusha kwacho vaindita mukadzi vava kundita mukadzi everyday vachindishungurudza but kuti nditaure mama ndandisisabvumidzwa kana kuonekwa ndakamira nemunhu apo ndairohwa kuti ndiende kana kwagogo kunotaura kuti gogo ndo zvazviri kuitika vainditeera ndikada kuenda kumashoko eiti handitese ndandisisina mukana wekuti nditaure. Saka mama sori yenyu nokuti imi mavakushungurudzwa. Akataura izvozvo zvishwa ndikatanga kutochemawo ndakutodi ndakuwa zvikanzi mama sori zvenyu nhumbu yetinayo ndeyani ndeyababa. Saka inini dhedhi vacho kana zvichiita kuti vati vasungwe zvavo ngavasungwe zvavo dhedhi vaondita mukadzi everyday. Inini ndiri kutonyika hewo yekuti muve vamiririri vangu mundibatsire asi inini musandibudise pachena kuti nauri chakaimhangara inini nemukadzi wangu. Ndakuda kuti imi muve vamiriri vangu mongochirimbo takangomuona achingofamba nechinyika mundibatsirewo kana kuenda ikoko kumusha kwachona handisisina chiremera ndiri kutotya kuti mwana wangu akataura ndinogona kushuraya. Saka ndakutonida hewo.